Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mpepo mweyo kaipa ulipo mbumishi. Mweyo kaipa ulipo. Chadidi. Zichokwadi. Asi zili hapa mishi. Asi zili hapa. Afuna mpira kushipitali. Anofana kenda ku hospital. Chadidi chimwe. Ndo chikwadi kenda. Pano ndalewa kuti muntu ngapita hospitali. Ndikuti paende kakudza ndikati munhu ngaende kuchipatara. Bosi kupani ndibe mchina mishi. Ndikuti pana pa ndina mishini. Ndine mishonga chete. Ko chanji kuchitika mbu. Ko chii chiri kuitika vazukuru. Sekuru ngazvitozopinda. Mai vacho vati zvokwai mari ndowana musi wa15. Saka kana muchiti Nezvibomba sikuchitika mbu chocho. Nemamira akaita muzukuru yazviite kuti mari iyo iwanika musi wa15 nekuti mwana waye ari kurwara. vanga vatikwanisa notibetsera kana Nokuthandizani chani kupano kubira chindiri bembo. Iwe ndokubetsera ise mari yake Iwe Robert. Sekuru. Ona ngani? Ndiye kumenyana mumuyi mamuda na nkazi. Ndiye kurwana mumusha murume nemukadzi. Ndamenyana gotsu Vakarwana kugotsu. mkazi kubambo. Mukadzi ndobva adona. Vayamba so zvakuchita. Ndobva atanga so izvozvo. Ngaende kuchipitali akavhenekwa musoro wacho kuti muna chani. Ndakavaiti ndikati ngaende kuchipatara anotariswa mumusoro kuti mune ichi chakaitika. Kochani. Kochi. Tiri kananga lapo kumenyana kutsemuka musoro nezvo. Handisekuru kanengo havazorapa munhu anenge atsemuka musoro. Imbani ndibouze vanhu zvadini kuti zvandisingakwanisa ndikwanisembo. Ini panapa ndinoudza vanhu chokwadi zvandisingakwanisa handigone. Zvandisingakwanisa. Musandimanikizirembo kuti chita izvi chita izvi. Mukandimanikidzira manje ka. Munondirasisa. Mawa muzareva kuti tiri kanengo anama. Mangwana munoenda muchitaura kuti sekuru kanengo vanonyepa. Hadze nchito. Havazive basa. Ko kana ndisingakwanisi. Ko kana ndisingakwanisi. Kuti ndikwanisembo. Kuti izvi handikwanise zoda. Munhu akachoka munyendo popano. Munhu akatyoka gumbo pano. Salini plaster. Handise plaster. Imba ndinobvisa mhepo nekupata fiti. Ini pano ndinobvisa mhepo nekubata varwere nekurapa vanhu. Nokurapa manje. Nekurapa. Zvakumenyana zvimbokomo zvamunyu. Kwete zvokurovana zvibhagera zvomusha. Zvamunyumba. Zvemumba izvi. Mamuna nangazi asokonezana. Murume nemukadzi vanetsana. Musoro wacho ngauendewo kachitwa sikana. Musoro wake uyu ngauende kuchipatara unotariswa kuti wakaita sei. Ndopana nkani yangu. Ndo pane nhau yangu chete vanhu. Ndikureva pano tsudzukane popano ibva ndisikudzikwanisamo ngokhala popano nchita lini ibvi. Haiti ndikureva kuti inini sunungukai panapa endai nemwana kuti. Asi kana musina pekugara mukhala popano aende kuchipitala yangani musoro wacho. Asi kana musina pekugara imi munogara panapa henyu kusvika aenda kuchipatara kunotariswa mumusoro wake. Asi ini ndikutaura kuti zvemumusoro wake handimbozvigona. Ngazati gumbo racho iri. Iyi gumbo rake iri. Adamenyopo kwe. Akarohwa futi gumbo rake. Akachoka munyendo. Akachoka gumbo kamunhu. Akapora ngomashi. Macha. Adasapora asi kumwawa mashi. Akazopora asi kumurwadza chemukati. sekuru ipapo chatikupa watatakamira tichiti tozokumbira toenda pachipatara chipi. Ambe, mirai pamusoro. Chiche nyowa mwina. Uyu muzukuru. Muzukuru. Muzukuru pakai. Mwana wavatete. Mwana wavatete. Murume wacho ari Aripo kumusha. kupi? Kushombe. Zvombe. Chichakaitika. Isu tinganyeta. Taurai zvamakanzwa. Isu pakatikauya ingoti kwai ndikuona zvivanhu zviviri. Ndozvandikuona mumazuva angu ndichingoona zvivanhu. Zvekurohwa pamwaingorohwa sikireti ake asingatiudzi kumba. Saka sekuru patikamboenda tikambodzokera musunu mukati moto tinotora ivhu rekumba kwake. Pakanaka. Tikauya naro kuswera zuva. Pambwene nawo kuti tani? Pamakauya naro makanzi kudina. Nakuzari mwana ngapinde kuchipitali. Hamuna kunzi mwana ngaende kuchipatara. Saka tiri kuti nini? Sekuru vataura kuti dambudziko riri pamuzukuru wenyiri nderekurovana murume nemudzimai. Nyaya yekuti akamborohwa gumbo makamboinzwa? Hamuna kuinzwa. Anenge achivanza nditi. Izvi zvikuru vabuditsa kuti nyaya yekuti nyaya iri pane muzukuru wenyaya vakarovana zvichida musoro wakadonhera pakaipa kana kuti wakarohwa kana kuti akadonha. Vari kuti zviripe vanoda kuti aende kuchipatara anotariswa pfungwa nekuti nyaya iri papapa ndeyekurovana
muzukuru wenyu uyu nemurume wake izvozvo poitwa sei? isu chipatara taitoti toenda nhasi saka taida kuti iye anotaura zvake anotaura anonzani Samantha uri right da kuti utaure chokwadi kuti upore handiti wazvinzwa hakuna kuda kuvigiridza zvimwe zvinhu upenyu hwako ndo uri panguva yakaoma murume wako ari kupi ari pasi maitana sei nemurume pawakazokuvara ari pano maitana sei nemurume pawakazokuvara right murume aikuroverei wanga waita sei pakazi nemurume ndakukurova wanga waita sei wanga wamutadzira chii kwaya kungurovana kose uchiti ukarohwa wakakuvara hauudzi hama dzako unovaudza asi vakakuteerereka vanokuteerera saka murume anoti kana asi ukarohwa wakandakuda kuenda kumba kwedu hauna kwakuenda kana ukasiyana nemurume unako saka chakachita kuti unyamanje uramba wakagara kusvika murume azokukuvadza so chii asi kavaona hauna kuvataura chokwadi kuti ndakarohwa nemurume ndakandona brain pfungwa dzako hadzichanyatsoita zvakanaka manje ako imimiwo muzukuru kana achikudzira ndikurohwa sei muchimuringiri hatina mbobvira atiudza taitombozama kuti umbomufeya kuti chii chiri kunetsa asi hatauri asi maiona zvinhu kuti zvazvaumira musha isu patikazomutuma murume wacho ari kupi ari nhamba yake munayo ndipechini telefoni torai kumenyanga ngasa munhu wakwe akakura kangani murume wakwe muzukuru akakurova kangani nziri palibe pamadzongeka meshe nandeo meshe pamwe adapotekeka kumadziro musoro kuchita medzi mazvi kungokhala namuntu atatiwe kati mathandisa zvitali mazvi zvozvo tandisa zvakumenyana kupame 078 akambokudza here kuti akarohwa nemurume kana tairohwa nemurume taingozvinzwa asi taiti tikamubvunza iye aizvivanza aiva singaterohwa adapotekeka akadzeruka akakuwara akapfungwa munhu adamenya musoro poipa mazhi akamurova pakaipa musoro aya singataura aivanza but vanhu vaitaura kuti airohwa espadi espadi uri right here mushe ndiri kufona ndiri kwasekuru kanengo uri kundinzwa here ndinonzi Robert ndiri kufona ndiri kwasekuru kanengo kuna Samantha mudzimai wako Samantha mudzimai wako here panapa mudare muri kubuda dambudziko rekuti iwewe wakarohwa mukadzi akakuwara musoro ndosaka pfungwa dzake dzakuita kunge dzakutacha hausati wamborohwa mukadzi hausati saka iye Samantha ari kuti wakamurova ari kunyepa ndati Samantha ari kuti wakamurova ari kunyepa ati munogara kushombe herewo alright zvakanaka rega nyaya yacho tiise kumapurisa mira ndipedze nyaya yacho yakuenda kumapurisa yaenda kumapurisa woitwa scan medical report ndoyo ichazopedzerana newe kana asina kurohwa newe anenge akarohwa nevamwe vanhu vekumaraini kwako wanza ndataura here wanza ndataura nyaya yakuenda kumapurisa ikoko nemedical report ndoyo ichazokupedzerana newe ikoko isa hatiri kuramba tichiita nharo nekuti iwo wataura rako rega medical report iburitse zvainoburitsa
ndati medical report ndio ichakuburitsa sharp sa imi mati kwamaigara mainzwa tairohwa taingota zvekunzwa asi tatikamubvunza mirai zvake iyi mbomirai zvake iyi mati imimi mainzwa kuti airohwa manzwa achitaura kuti since I was born ansana mborowa mukadzi saka kuri kuti vanhu vekumaraini futi ikoko vanonyepa Samantha ari kunyepa tonga iyi munoitonga sei hongu mudzimba dzese mukadzi ukamubvunza kuti kurwa nemurume anogona kuda kuvanziridza chi nyaya yaipozana kana kuvaka chi handiti pazinozosvika senge apa patiri pazuva ranhasi apa ndio panozoburitsa chi chokwadi imi maitonzwa kuti ari kurohwa mukamubvunza kuramba ende hapana zvamungamuitawo kana munhu achiramba handiti izvi nezvi zvabuda kuti ndo zviripo otobvunzwa kunzi iwo wairova mukadzi nezvinozikanwa neraini rese oti handiti izvo ototaura kuti hakana zvekurambisa munhu kana zvaramba ikokoko anenge iye anotazoti anenge akamubvisira mari aingomutarisira mwana achingogwara kusvika vabereki vacho vadi vapindira handimboona unhu wenji wemuzukuru kwasha asi vachitongwanisa kugara hati aiwa anokwanisika amaini sekuru vari kuti dambudziko riri pane muzukuru wenyaya hongu mhepo dziripo zvimwewo zvazvo asi riri pariri apa ndikwanise kupa bata nekuti zvinoda chipatara muzukuru wenyaya ari kunzi anoda kuitwa scan aitwa scan ndio inotaura kuti ropa rake nebrain hazvina kusanganira nekuti ari kunge akarohwa zvakadaro pati akadonha vachirovana zvakadaro negumbo rake rimwe raari kunzi riri kurwadzira sekuru vari kuti izvi zvinoda chipatara zvemhepo hongu ndogona kubvisa asi izvi zvinoda chipatara poitwa sei anenge afanira kuti tiendese kuchipatara udakuda chipatara hanzi danda ung'anga nasamanta udanda ung'anga kose usi uda kuda chipatara jamba mezvinzero sekuru vari kuti ndokubatsira asi zvimwe zvacho vari kuti ivo nechipatara vada kuti zvibatsirane wazvinzwisa pane mushini unofanira kukutarisa zvino mukati mune pfungwa kuti waone kunzi pfungwa dzako neropa hazvina kusangana here sekuru vati ndokubvisira dzimwe mhepo dzese zvokukunetsa muupenyu hwako zvine chekuita nechivanhu asi izvozvo vari kuti ndaona zvichida chipatara ndokung'anga kwacho kwauriko n'anga ndo yataura izvozvo kuti enda kuchipatara wapanzwa but iwo zvako kuramba kana kubvuma parizvi zvaona sichi simba racho tori murwere uda kutobatsirwa ambuya namaini ndiva kutotakura dambudziko iroro vakuendesechi kuchipatara saka sekuru manzwa vaitaura vari kana musina kukuenda kokunorara nekugara ndinoda kuti mugare pano asi condition yekuti mugare pano munofanira kunge muchienda nayo kuchipatara mukaenda kuchipatara muchidzoka muchienda pano hapana dambudziko asi kuti mupagare pano Samantha afanira kunge achienda kuchipatara saka rongai zvimwe zvese zvamunoronga muchisimuka panapa muchienda kuchipatara zvamune maudzwa nachiremba hamuna kokuenda hamuna pekurara mudzoka pasekuru chikafu chakuudya mazi makukhala muchita zvese nokupasanapo pano magaro ese mukamuchiita majira emungoita chikafu mvura yekugeza mvura yekumwa munogara pano asi kuti mugare pano hospitali ngaindi kuchipatara zvezvoitwa zvemangwana hapana chakaipa saka isu vedu kuti hatizivi kuti kuchipatara tonanga papi sevanhu vasingagari uchakuzana zvakuchita handi ndichakudzira zvekuita nasekuru asati kulumizembo ikaita polisi inikurumiza manje ikoko wakakwenda kuchipatara ana chiremba vanovaudzawo zvekuenda pamberi pacha ambaudza kuti izvi kaizvi zvakadai voita sei vokuadvhaisa kudai chava izvi nezvemutemo wako ndewekuti munhu akauya akakuvara anongorapwa havachati zvekuti anzi inotanga kupiwa police report vanokurapa dambudziko iroro nekuti vanhu vawanda vaifa saka nezvi munhu anenge achirapwa asi vachikudzai kuti imimi gadzirisai mapepa eko isu ana chiremba tichiita sei tichigadzirisai satozomirira idi mangwana handiti hapana chakaipa pakanaka
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV.